Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pathis YouTube channel panapa tinenge tichikuzivisai zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. But zuva ranhasi tauya nemunhu watiinaye vakuru vanoremekedzwa. Ndine wangu wandafamba naye Frank. Mhuri yeZimbabwe ndinokumbirawo pasi mutaurire vanhu. Makadi mhuri yeZimbabwe kwese kwemungadai muri. Aiwa tine mufaro yetinokuremekedzai. Nyasha dzaMwari wedu Jesu Kristu ngadzive nemi. Ndine mufaro nokusanganiswa nehama dzandiri kuona nhasi dzatitsikawo. Tinototenda. Makadi pasi. Tinosimba. Makadi zvimunhu waMwari. Mazimbere muri. Tinosimba. Makadi. Tinofara. Akadi mabasa. Mabasa arina. Tinotenda Mwari. Naro zuva iri kwapisa. Kwapisa. Zvinofanira kudaro. Chokwadi. So past isusu hatimbode kudya manonoko. Titongozivisai vanhu zita renyu. Pane vaya vanozoti aiwa hativazive. Kozoti vaya vanenge vachiti aiwa tovaziva ava ndevedu ava. Tinotenda. Zita rangu rokuberekwa ndetwa Caster Vhengere. Ravangaziva kune nhau dzemusic vanoshandisa Pastor wenyasha Vhengere. Ndiye ari pano. Alright. Frankie woda kubvunza kuti chii kuna Pastor nhasi? Chekutanga. Ndangovhunza kuti rwendo rwamuri kufamba urwu rwekugadzirira vanhu mumanzi kuti vazive shoko raMwari. Makatanga rini uyezve makafamba zviri sei? Ranga riri easy here kana kuti rine kakurwadza karakaita? Rwendo rwatakatanga rwanga rusingasi nyore, but matangira atakarwita takangotanga tichingonzwa kuti tinofanira kushandira Mwari. Ndofunga takazvitanga munguva yeCovid 2019 wakundopera kuti 2020. Ndakangoti kugara mumba kuya kwatakaita uya tinzi garai mumba COVID miyama ndo zvakangondituma kuti no mukana wekuti tishandire Mwari. Tikamboenda kumabasa tumene tikadzoka kumba turumba medu zviri toshandira Mwari. Alright. Yes. Ipapo ndine mubvunzo. Akakuinspire ndiani? Nekuti makatanga kuimba mune makore mangani Pastor? Pane vamwe vanhu vaya vanozoti ai wada kuitawo zvakaita Pastor izvi. Pamwe handina chipo ichocho noti ndakura. Kana bvunzo makatanga kuzviita muri age yakaita sei? Kuzoti ndiimbe chakuchaiko ndakana kuimba nzimana muchechi. Zvokudaro. Zvokutoti kuchechi pane muchechi ndakatanga kumboenda seya ndakaimbiswa ndiri kumusha kuzakako. Song yandakatanga kuimba nchinzi ngomukoma wangu yochimba vanhu munhu akupedza kuparidza. Pandaimba muchisongo chaya inoza zvimapungu ekumusha zviyazvi. Chainzi madhimoni usanditevera. Ndoda kuteera Mwari ndobva ndakarova vanhu vakanakirwa. Saka ikoko ndaimba then ndaenda mata ZCC. Ndine hama dzangu dziku ZCC koko dzakanyanya like mukomana anonzi Lucky Chikuwa. Ukimba nyika ino ichatongwa chichi. That guy akandiinspire zvakanyanya. Ndi ku ZCC. Ndiye munhu aitodzidzisa makwaya tiri kuchechi. Saka takatombofamba tese kwenguva nemwe hama yakazoenda ku UK anozita tena mafuta tiri ku ZCC koko. Saka vanhu vandangozwisisawo ndichizosiya ndichienda kuchipostori zvangu asi ZCC vanhu vava vakandiinspire zvakanyanyisa. Kune hama dzangu zvokudaro. Saka toti ZCC ndo yakaita kuti pave naPastor Vhengere muzuva ranhasi. Chokwadi vanhu vavo ndinovatenda because shoko raMwari wanza kuti kwaunobva kanda chibwe kwaunoenda kanda chibwe. Saka ku ZCC kune imwe midzi yendinonzwisa kuti ikoko Mwari vakandichengeta. Kuti ndisvike pandiri pano tichikomborerwa nokuimba. Kuimba kwandakaita vazhinji. Ndikati posta chiro chandoposta unonzwa kana Lucky Chikuwa unzi munin'ina wagona. Then chizokurawo nokuzouya munomu ndine shamwari dzangu dzakandikomberedza. Ndingati shamwari sachibatirika ndi baba wangu. Pastor Blessing Shumba. Ndio murume andaifamba naye ndisati ndatomborekota. Akasvika panguva yekunditi aiwe chimba ere. Because aiwanza kuti akauya neCD rawo munosati raenda kuvanhu vondipa. Saka chimbotira ndikumba ndichinakirwa zvanza asi ndira kuti wochimba. Saka ndangozotirega ndichirekodha. Zvisvike kuvanhu. Saka kurekodha makatanga 2019 wakundopera. Nguva COVID. Yes. Alright, ipapo ndinoda kubvunza. Pastor, mune feature yamakamboita here naBaba Blessing kubva muchitanga kuimba naBaba Blessing Shumba? Pane song yedu inonzi ndingazovei. Yandakaita naPastor Blessing Shumba. Yakagamuchirika zvokudaro. Zvokuti vanhu vakatotsvaga pama YouTube channels wane. Murume wandinonzwisisa kuti anoshandira Mwari. Ende murume uyu haanetsi. Zvakaitika nezvokuti ndanditori kubasa.
iwo ndobva wangeenda kustudio vachindorekodhawo zvavachita zvavanga vachiita. Saproducer akazongonudza paipa zvikanzi teerera song yako. Saka akandiridzira ndoona pamberi pari kupinda Blessing Shumba ndikati kupastor Blessing Shumba chichaitika. Zvanzi vari pano uya kuno vatesa voice pasong akuti ndorango kungosupporta mwana uyu because iya mai yangu. Havana handina mboti tavatsvaga kana kuti ivo vanditsvaga but vangoti vapinda vakati ndora kungosupporta isurprise yangu. Murume anoparidza Mwari uya. Havana mbonzi zvazvo kuti zvinoitwa mungunzi ndipe mari yakati vangosiya vashumira ipapo. Alright. Takatombovatsvaga kuti no baba kazvamaita zvirigani kupei mari. Zvanzi no tiri kushandira Mwari. Ya chokwadi ibasa. Ndobva to driver vachidzokera kwaMutare. Hango yazosupport. Kuzosupport. Nekutodzokera. Nanhasi ndinogara chichifunga kuti baba Shumba Mwari ngavaitire zvakanaka. Ngavaitire. Chokwadi. Tinotenda baba Blessing Shumba. Mufundisi ndingada kuvhunza pane vamwe vanhu vamakabhoda kushanda nawo zvakazoramba kubuda varipo here? Varipo but regai ndinyarare varipo but varipo but regai kutaura kuti ndakashanda navo vakamaalbums angu. Ndakashanda ndakashanda ndipastor unonzi Noresi Matendo ya pamasong angu pane toni mamwe masong 2 akapinda tichimba tese. Then Bethany Pasina wako tikashanda naye zvakare. Munhu waMwari and is the one anotombopinda mumabvs angu rumbi zviri kuzhe best friend yokuti tikatova tikita chakati vanobva mai atiita zvatiri kuita. Ndine maartist akati one day vandinotenda vandashanda nawo. Then inangu ndaingova neshungu dzokusimudzira vamwe vasi vototi vamwe vasindingora ndabatsira vamwe vanhu vechidiki vandosvika kana kuma 8-9 but ndogona kukanganwa. Pana anonzi Francis Rumisa imweni ari kutoya manje manje. Pana anonzi Edwin Madunge pogoya umwe ari pamarondera apa unonzani kondikanganwawo akangokumbirawo but inonakidza song yomukaitira unonzi taita nhamo panyika. Saka ndakaficha kuma vanhu vakati wandei vanosvika kuma 8 but ndokanganwa zvangu ndidambudziko rokuti ndinongobatsirawo sezvandakaita vanhu vaShumba ndinongobatsira kuti enda wakada simukira because vari vanhu vachidiki vanhu vatomboti sei uchibatsira vanhu vechidiki but ndinongofarira kuti chakandisimudza ndiMwari gandisimudza vamwe vangu vechidiki tichingobatsirana. Yes. Alright. Tiri muindustry yemusic. Kune muyedzo wekuti pane muyedzo umwe wekuti aukunde wakauya. Yes. Hapana chinhu chakamboda kudzoserei kumashure chekuti makasvika palevel yekuti zvekuimba ndazvichipera ndichada kuenderera mberi. Musati mambosangana nemuyedzo wakadai. Munobvunza. Miedzo haishayikwi. Zvakafanana nokuti uchidrive chiri ukange une license rakanaka sei wakaritora zvakanaka but unogona kutomborovera motikari. So you face mama challenges akawanda kuti last album tiri kuona vazhinji vari kunakirwa chaizvo kuti album rako rinonakidza rinofadza and even neni ndakazorinzwisisawo patova ne6-7 months ndaribudisa kuti album rinonakidza vanhu vachiriridza and song inotozorira mwenzi chisote ndasingatomboifungi tingada vanhu neyangu yandaidawo isati yatombonzikwa ipapo. Rinonzi chi album? Rinonzi Ndamuona Jesu. Ndamuona Jesu. Album irori yari secret yokuti vanhu vanogona kunakirwa nayo but rakandirwadza to the extent yokuti up to now nditombodi kuona chonzi studio so. Nei basi. Saka pane zvakangoitika. Zvimwe zvokuti vanhu vakangonakirwawo zvinonetsa. Inopona ngochisimuka so. Vamwe vanonakirwa kuya kuzokutangwa kuda kusupporta kuda kudini but Bhaibheri robva razotidzidzisa zvakanaka kuti vamwe vanouya semakwai but ari maperi. Saka chinhu chofanira chozova ndochokuti album Ndamuona Jesu last year ndo last album randabuditsa rakandirwadza. Rine makolabo mangani album? Handinaita kolabo nemunhu ende handifari kuita makolabo zvangu pane project yangu pachangu. Ndeida kuti ndibuditse zvandiri. Zvimwe zvinonetsa tinongoda kuita kolabo ngombo kutaura kuti ndiri busy yamangwana achitsvaga drink ndo machallenges anachitaura kuti pauno machallenges amunosangana nawo pakuda kuita kolabo nemunhu amanzvenga ndo anaida kumboti mubuditse kuti chii chino bozi zvogona kusiyana industry kunembo zvana zimdanzo nevanhu gospel because tinoziva kuti vanhu gospel vanhu vanoshanda nemurayiro yaMwari. Saka mukusangana kwavo tinoexpecta kuti vaite zvinhu pasina kuomeserana kana kuti zvinhu zvichienda mberi.
Shoko randingagona kungoanza ipapo nderinoti kuimba gospel kwakasiyana nokunamata. Ndo zvinhu zvandakaona kutimu inoimba gospel. Kana wakuimba gospel, make sure iwe pachako unoverenga bhaibheri uye unonamata. Saka ukange uchinamata haunetsi kusvikira. Chokwadi. But kana usinganamati uchingonakirwa nezita rako kuti vanhu ngavandiuire tichivabhadharisa tichivadini, zvinogona kunetsa vanhu kuti vasvikire kuti toda kumboshandirwawo nemi paalbhamu rangu, toda kubatsirwawo nemi. Senini am free chero munhu akandifonera nguva yekuti baba ndisong yangu yakati, but ndogona kuti tanga ndamboinzwawo. Kana tine message then ndo tobatsirana. But kana sina message ndogona kukubatsiridza kuti apo kana usingagona kubatsirika ndokusiyawo. But ndisingagona kurambira munhu kana kuti ndingagona kukuchaja kuti zvakati. Because tiri kupreacha gospel raMwari. Saka munhu akaratidza kuti ngarema ipapo kuti ndoda kuzodaiwa. Ndinongotarisana maroti ano rega ndishande. Ndine mabhomba rokutanga ndakanchitomboda mamwe makolabhu nevamwe vanhu. Saka zvine chizotora munhu ngotaura kuti ano rega ndishande ndega ndipende kuzoteta ndiri ndega. Zvinondibudira zvakanaka. Alright. Mukatotarisa masong angu especially echipostori ndomarova ari ndiri ndega. Ndisina tombopinda nevamwe. Kusiya kweimwe timu yangu indofara naine followers kuChrist. Kana vabati vaJehovha vanhu vokuti dzimwe dzenguva togona kuita zvimwe uchitaura nawo uchionesana vanhu vakasununguka. Alright. So vanenge vachizoda nhamba dzaPastor Engwiri ndichadzisa vachi pascreen. Tinotenda. Ipapo ndoda kubvunza Pastor. Ndoda kubvunza ipapo ndine mubvunzo kuti uchakuomera kuti muupindure. Tinokumbira Mwari kuti ndingapa kapindurika sei. Alright, pane nyaya dzemota dzinotenderera mastreets. Mama Dorcas Moyo munhu anoimba shoko raMwari. Hatingati makafanana but anoimba chigospel. So weekly uchivhayo akakuofa imota. Zvakanzi ndafunga kukupa imota. Munotambire here kana kuti hamutambire? Iyo mubvunzo iyoyo togona kuzo tingaita seko. Alright, ngatiumise wakadai. Vanhu tikuona vanhu vanenge vachipopota vachitukirira munhu apiwa sezvakaitwa Mama Dorcas vakapiwa mota. Vakatanga kutukirwa kuti murikupiwa mota nevanhu vari kuba mari mugovernment. Chingava chakaipa here kutambira mota inenge yabva kuvanhu vakaita seva? Chandingangokuwanzai ndechekuti mvura inonaya kwese. Mvura inonaya kwese. Ngatiende hedu pamwe. Mvura inonaya kwese. Pastor Vengeri. Kwatisingadi kwatinoda mvura inodizva. Inonaya kwese. Unogona kuti unazonati apo pafanzwe kuti panaya mvura patinonaya. Mapirira vasikuru. Pastor Vengeri. Pane mubvunzo arada kubvunza. Ndanzwa muchiti makolabhu munogona kusabhadharisa handika? Pane vaya vanozoti toda kubhuka pastor towaika kuti chechi kwedu vaite se vaimbe vaperform. Ipapo munobhadharisa here? Ndichaisa nhamba dzenyu pascreen. Uko ndokubhadharisa because kubasa ka. Ndenda tosiya kuchechi. Ndo panachitaura ipapo kuti gospel inoda kuti isi tinotonamata. Zvekuti dzimwe dzenguva totokanzila mamwe mashows kuti no anyanya. Toda kumboenda kuchechi. Alright. Because chakakosha ndechekuti muimbi wana chechi yaunonamata. Ende kana une chechi yaunonamata isi ungonzi nhasi ndonzi uya kwakati. Ende ukaenda ikoko unotosvika wachinamata. Wombonzi mira unongosingova nepfungwa dzokuti ndakamirira kuzoimba time yangu no. Saka unofanira kutomboona kuti no ndambondoimba kwakati but Sunday rega ndoatenda church service kwangu. Because pane zodzo yangu ndopaziya. Saka ndotoenda kuchechi zvokudaro. Amunyepe because vanhu vakawanda vanozorasa chitendero chavo kana mari yakuuya through vakutokangamwa kuti vakamboshumira Mwari. Munhu akatanga kutendera ukanzi nhasi show pakati nda kuchitungwisa mangwana show iri kwaMutare, mangwana iri kuBhindura, mangwana kuChiredzi. But unosvika panosvika pangonzi ati but ndipewo mukana paSunday yakati ndimbowana mukana wokumboenda kuchechi kwangu. Ndimbondonamata. Hakuna kuti unenge uri kwakunamatwa. But pane zodzo yako pawakatangira. Vanhu vanozorasika vakakura vakaita mazita so. Akatanga nguva neti mazita. Nechechi kwakanamatira kwakakurira kuya. Kwakaita kuti asimuka azikanwa. Achacheuka, achagona kuwana time kunamata. Akutsikirira vamwe futi. Akutsikirira vamwe. Saka nawe kunamata manje ndoda kuti munhu uri muartist wana chechi yako unonamata, especially the gospel. Anafunga vari kusumuka vari kuzvinzwa kuti kana mazosumuka zvishua musarase chitendero. Musarase kwamakasumuka muri. Alright, inini I think mubvunzo wangu wapera. Okay. Ko Frank zvakamira sei?
Tinge baba vapindura zvese. Chandingazoda kungoziva ndechekuti ma-platforms nawo muripo paYouTube, paFacebook, pokuti vanhu vangazofollowa vachiwana music yenyu. PaFacebook page rangu ndinombozvinetera nokungonyanya kufamba nebasa raMwari risiri rokuimba, but pane rimwe page rakanzi Wenyasha C Vhengere, then pane rimwe rakanzi Caster Vhengere, rakanzi Caster Wenyasha, pogoya rimwe rakandigadzike Panyasha rangu futi roro ari paFacebook wayo. Then paYouTube vanosearcha pakanzi Pastor C Vhengere. Pastor C Vhengere. Pane maalbum esati akaita ipapo. Pane masongs ese paYouTube ipapo munhu akaenda vanhu vanongosiya valike vachiitawo subscribe ipapo. Tiri kufunga kuti kana Mwari akatendera vanhu vangaiti tibuditsa album, but ndakatoneta ndirombofunga kuti album rakapera. Tori nadzo niwana mufoni mangu zvokuti ndakangoona kuti ndiringoona kuti mhepo iri kufamba sei. Gore rino ndiri kubuditsa album iri kandi ndiri kumboti ndimbonamata ndichishumira Mwari. Wakutorira asi zvinozokanganisa. Kuna vamwe vanhu kuti nhasi vakangorira so zvakanyanya ndo chimwe chanoita kuti tibatsirane, especially vanoimba gospel. Munhu akangorira akangozikanwa so anorasika. Ipapo angotofamba asingadi kana kuona vamwe kana kuchamhorosa vamwe. Kana kunge wakuti vanhu vanotisimudza vanhu vari kunze. Vatinodadira vaya kuti chiro kange uri uchifamba utovanda mumota mako kuti kwidzai mahwindo, ndo munhu ari kuita kuti ndiwirire kuredhiyo, ndiye ari kurequesta music yangu, ndiye ari kudini. Saka simba redu sema-artist sena nhambozviziva kuti tichazikanwa kudaro, ende ndega ndifana kuti ndizvikudze, but zvakangoitwa nevanhu vari kunze. Vamwe usingatoziviwo ukaenda paYouTube chanoita semacomments evanhu, munhu akukomenda wausingazivi unatsoona kuti saka zvandiri kuita zviri nani. Because music inenge ichisekireti, munhu ari kuUK asingatombozivi nezvamwe andonamata kuachita ongokukomenda achikukuratidza kuti music iri kusvika kwaari. Izvozvo zvinoda kuramba wakazvibata munhu uri hambo. Vaimbi vazhinji dei Mwari vatibatsira kuti ukangorira so ukaona wange wakurira chinhu chokutanga kuva hambo, kwakutuka chinhu chinonzi pride, ende kuona muimbi wese ari kusimuka neari pamusoro semunhu tinoenda kure. Ende tinotonzwa kufara nemiwoso because zvomune mauya hamuna kuira shoko rimwe chete, but mauya kufambisa basa riende mberi. Papa Caster achatongozikanwa nokuda kwenyu, ende kudzidza munogona kudzidza, ini ndogona kudzidza. Panosangana vanhu vaviri pane chinobuda chinogona kumurapa Mwari kure, pane umwe anotobva pati asindabata shoko rokuti. Kunyanya kuma-artist uko ndofunga vataura zvinhu zvakawandisa. Even uri weZimdanzo watoziva kutoti chinhu chinonzi pride chakashata, hachina kunaka chinhu ichocho. Mwari akatoona kuti iwewe unenge une pride, vanoramba vakakuisa palevel rauriro kure. Unogona kutestwa nekambiri kadiki mwarobva awe munhu anorasika. Usati wamboona tuma mishaku kwaenzi uchichovha bhasikoro soro uchinasa kurimanyisa pane vanhu achiti wakapenga vanhu vachifara vachikufarira 2 minutes unodi zvako unogona. Saka zviri easy, zvinoita kunge zviri easy zvako wakuzviona uchidini, but the way yawasimudza zita ifunge zvakakwana kudonha kwako one day ende ndezvemasekendi. Unogona kutomuka uchinasonzwa kuti mamessage anga achikanwa pagrupu kana pamafacebook kana pasocial media. Ndinomwe munhu akambotaura kuti handisi kubuda mumba hazvo ndiri kuona zvekutaurika zvisikuita kunze uko. Tikori kunze chii zvanza kune nyaya dzisina kunaka. Saka tiringoti nyaya dziya dziyamai ndedzokuti munhu zvichengetedze, uye shoko guru pane zvinhu zvese ndiro kunamata. Pazvinhu zvese nyange ukanga wazofarisa tinofana kunamata sema-artist. Nangori wei hazvinokuimba chitsvaga munoziva kuti chinondinakidza ukaenda kuipana chiremba kuya akuita basa rake anototangadi anamata. Tina producer anonzi Lighton Ngolomi uyaya aiti kana ukasvika sonoti ndisati arekodha ngatimbonamatai. Saka ndakadzidza something ipapo kuti vari kutozivawo Mwari. Usi pazvinhu zvese chinhu chokutanga kuzvisarenda kuna Mwari. Ukazvisarenda kuna Mwari uchirevesa, pride inobva, godo rinobva. Godo ndo chimwe chinhu chauraya zvisingaiti. Nditori nevamwe vanhu ndisingagoni kutaura zvangu wokutike zvino mwakamboramba ndimhorosa ngoti ndikataura nyaya iyi
kune chimwe chipatara chinondiziva chaivapo chipatara ichocho. Tatenda kundoemba tese. Ndiki takaenda kundoemba tine chimwe chipatara. Tasvikapo munhu yeye ndokwaanga kuri kuchechi kwake akatsamwa zvisingaiti. Ndobva ramba rimusa zvanzi wawirei. Kuzoimba kunongava pati mukuru wekuchechi kwake ndiyanga akati ndiye ndizoimba. Apa ndi artist. Anoimba gospel. Anoimba gospel kuti anoimba zvindanzo. Anoimba shoko raMwari. But andigona hangu. Andigoni zvangu kumutaura zvangu pavanhu nezvikonzero ende handina dambudziko nazvo. Ndakatozvigamuchira. Ende tumai surprise chechi yachina inondifarira zvisingaiti vakasvika panguva yekutozomupa time yokuimba. Ende vanogara vachindi ende hana kuziva kuti communication yangu yese yanga yari kumukuru achinditi uya but zvakanditorera time kungati tine umwe ini ndikatoona munhu akauya kuchechi kwangu ari artist ndinofara zvisingaiti. Chiri kuti asina kudaidzwa kana kuti adaidzwa akauya ndinofanira kufara. Hama yangu mugarise pacheya apa tsvagai drink tsvagai mvura amwe because zvaratidza unit kubata. But ukaona munhu atsamwa but hazvindirwadzi because Job 1:6 inonzi vana vaMwari vakati vachienda kundonamata Satani akaendawo. Ndobva ndatongozwa kuti aiwa Satani auyawo agarwawo nezvamubata. Izvo chine chakuita ndechokuti munogona kunge maitofara mese muchiwirirana but munhu akangoona kuti wakurirawo akutokusiya. Ipapo ndine mubvunzo pane kamubvunzo kandinako. Pane vamwe vanhu vanoimba gospel here vanoita zvidoro muindustry magaramo. Ndiona mumwe anoti unoperforma unotanga wamwa doro. Gara zvimawazi akawanda uchipefoma. Neno kudari kuzva ina hangu ndongopupura rangu muzita hangu. Bosi ndichaneta ndikaenda kuimba ndondonamata. Inde ndikatenda kana ndikadadzwa kupi. Chandotosvika ipapo ndenditokana ndichitori na Bible ndichitovhurawo foni yangu kuBhayibheri tichionawo handina tsvage zvakawanda kuti chimwe chikwata chiri kuitei apo mwondo yana iri kuitei. Bosi ngazonga mapisari 27 pa4 pane painoti indakakumbira kuna Jehovha kuti nditsvage chinhu chimwe chete. Saka ndichiziva kana ndikaenda kuchechi ndafanira kutsvaga chipi chimwe chete. Ndikaenda kushonda kundotsvaga chinhu chimwe chete. Handisi ndinabana kutsvaga kuti mwaunda ndinayadi chero bhendi rangu chendinongozanzi kuti tiri kupinda pastage nguva yakati. Ngatisvike ipapo chingotanga tototeererawo shoko revamwe tapedza toimba togara enda ndingodi vanhu tikaimba takutenda kutiza because chechi isati yapera because chatinauya kuzoimba chete tayakuzonzwa shoko mira pane pokuti shoko rinoparidzwa kuchechi kwangu nini ndinoparidzwa kune imwe chechi ndogona kunge kwangu rakatondijamba but ndikaenda uko ndiri kunonzwa rimwe shoko rinogona kundiponesa saka ndofanira kufara ndikaenda pane imwe chechi dasho zvapano ukabva kunoko ukaenda kana kuAvondale zvatosiyana. Saka undasvika undozvininipisa uponewo uri koko. Ndozvino ndinongokurudzira maartisti ese kuti dai tarega kuzvida ngatirambire pana Mwari tichinamata. Ngatitoimba gospel tichinamata. Ngatiimbe gospel tichinamata. Ndoshoko rangu. Pastor Vingere. Yes. Thank you. Uchiri nechekubvunzira. Aiwa, thank you mubvunzo yapera. Asi munawo mashoko ekupedzisira mungade kuudza vateereri. Vateereri ndine mashoko maviri. Andoda kuti nyasha dzaMwari dzive nemi uye rudo rwamunoita Mwari ngaangokuitira zvakanaka. Pane pamwe tisingafaniri kutomboti izvo ndasingafaniri kunge ndichizikanwa asi unotonyara zvimwe zvichiitika kunze uko. Poti ukafamba naso tonza Pastor Vingere handakuzivai ndimi. Pamwe ndisingatodi kana kutozikana ndozvimwe zvinotilimita kuita mavidhiyo handitodi kuti vanhu ngavazive music vachingororopafadzwa vari koko. But ndinofara nesupport inoita vateereri. Handidi kuita vanhema, vateereri vane rudo. Vatisimudzira sende kuti nyange ukaenda kupi zvozvi. Pane panguva yairidzwa music yangu sondiri zvokuti umwe munhu akamwanza apa makafana nemunhu akaimba chichi ndikati kana munhu yeye ndomuziva anogara kwakati. Handisiri but ndakatonakirwa nesong ndikaona ichidzwa pane vamwe munhu unofara. Ndiri kuma radio stations mafans anoita zvose zviri nema DJs. Mwari ngaangovakomborera, Mwari ngaavaropafadze. Zvinhu zvinowanzorema kuti uwane munhu anokusimudza. Kuwana vanhu vanokusimudzira so. Iwe wakagara kumba kwako wakarara. Mukatarisa pane chekutaura kuti page yangu dzinozengwa ndinotomanetera. But anotosimudzwa, ane followers. Anotofollow. Zvekuti mumwe munhu ayandiita achiridza zvanzi song yonzi kune nyasha takainzwira kuna Dorcas achiita paTikTok ndikati zveshuwa ndiwe ndikati Dorcas ndi sister vangu zvikanzi ndafara
Song yenda funtio short yakaimbwa nani akatotaura rimwe zita kati handiamuzana kusema musingapushi music ngati ayo anopusha music ndimi naMwari ende Mwari because pane zvatinobona mumagroup serinongozvitaura izvi unoona mumachatsi emagroup meya vamwe vaimbi vegospel vamwe vaimbi vakasiyana angokanda chimalingi pusha music yangu ukaitiridza kuiteerera so achipushiki nyaya dzemari achipushiki nyaya dzemari because wana munhu achipa pressure steering pazvinhu baba ukaita chinhu chakanaka panapa chinozvitengesa chokwadi. inini ndine testimony yangu yesong inonzi Chisote inonzi Chisote changu saka song iyi manje zvayakaita ndaibuditsa ndakangonzwa yakungoputika kuredio ndasingatomboifungidziri tingaini Song yoyo yobva yaenda patop 50 inorira. Saka song yo per day inorira. Inorira. Saka ndasingambofungidziri kuti song yo ingaenda patop 20 nezvikonzero zvokuti ndandichitofungawo yangu song imwe inonzi Akadzima Rugwaro iripo. Iripo paalbum gayo. Iripo paalbum zvokuti vanhu vangamboitira inonzi Akadzima Rugwaro. Ini inondiitira because pane zvakaitika pane message iripo yokuti vanhu inofana kuti itiponese. Chokwadi. Saka song yoyo ndaifunga ndichafamba sabana zaona Chisote ngati ndakatozefara vanhu vakuipusha ndofarira song yoyo rori yangu. Saka mafans akapusha nema DJs yeRadio Zimbabwe neNational FM inyasha kuya kungoridzwika kuya ende ukaenda kuya kuchitwa interview ukati chimbonditaridzai maartist ari muno mukombiyuta yenyu kwaona uchiridzwa paday tenda Mwari vanhu vakawandisa ende vaimbi vakawanda ndinoasoti kumberi uko munhu wese achanga muimbi ivo vanenge chingota kuti pusha music yangu unowanza kuti hei zvikuda kupushwa haina zviti ende maartist manje especially vari kusimuka haisi yese magroup andangokandwa zvemusic zviya kana uda kusimuka music yako ngaiende kumaplatform ari palevel rakadi ngaiende kumaradio stations mahombe wayo kana uchizvitemba kuti wozi ukaona uchingotenda muzvimagroup zviya zvachingokandira vanhu uchingopushana munopushana muri kulocation kwenyu haufi wakaonekwa zvivimbe pachako nemusic yako kuti wozi tinodiwa nevanhu kumusic kuti imessage hakuna kungopedza ingoti rudo chingodzokurapa kuti gara pasi unzwisise message yaMwari weisvitsa kuvanhu. Album rako 1 panogona kungobuda song inoputika. Hati muri kudzana ndaida Akadzima Rugwaro pari pangozoenda Chisote ndiye akatotatuana zhinji wakutotsvaka. Ini last album ngati first album rainzi nesong inonzi Tirongerei. Ipapo ndakaona pabvunza mune maalbum mangani? Maalbum amakabuditsisa i4 nemasingle ndingari panema handisi kuti mangani but angona ngari ma 6 7 8 Alright. But maalbum 4 pane nonzi Ndigadzike Panyasha rine song Tirongerei yakatopinda top 5 ndichatanga. Yes. Enzi Tirongerei tega takonewa. Gorero yarakabuda yakapinda top 5 patop 50. Ndakatofuna itopfura kwa Gutu kunda kudzoka kuHarare. Uri kunzwa iri wapinda top 5 ndakafara unongonzwa kuti Mwari vaitawo zvakanaka ende music yangu yese yaipinda mumacharts zvakanaka noti kuzvimacharts mwe zvatinocreata tiri mumalocations yazvo mumacharts emaradio stations chaiwo because chinoita kuti umwe muimbi anotemba zvinhu zvine musoro but maanoramba akazvifukidza manje unozoona kuti auya afa akakurawo ngaachiendawo pakasunga aende kumastation nemusic yake unofamba unofana effort akona ukaramba pane munhu angocreata group ari muhopuli tine chiradio station yangu saa tine top 20 nasi panotovhota but muhopuli chinonge zvotikatotsvaga ari muhopuli imomo fana kuema haya saka isoida kumaradio station imawo mahombe Radio Zimbabwe, National FM, 263 Star FM, Central FM nana Gweru chichi kwese koko ngasvike ma stations Cricket TV ngasvike ndozvatinoshuvira maartist ari kusimuka ngatisatyira kuri kuti kungapinda we kunana nhingi kuvanemba kudaro pindai imomo munopindika ndinofunga shoko muri yeZimbabwe marinzwa isu tagumira panapa